Sly Media TV, building bridges. Makadi Sekuru Nyangatayani. Ndofara wakati yako mzukuru. Tiripo Sekuru kurova kudai. Tiriko. Muriko. Mune makawanda chando kana chii chinenge chiti. Kana tiriko asingoto dzimweni dzenguva zvinongovhiringidza mugara. Handitika. Aiwa tinotenda ari sematare. Matare ari nani zvavo. Handiti. Chokwadi. Tambota ari katimbodzika kuno kuGlendale timboona kuti Sekuru wapenyu here. Timboitawo hurukuro tisi pasina vamwe vazukuru. Handiti mazvona. Hatiti kuti tangoya tvatangosopinda. Tadzokera. Aiwa Sekuru anofanira kumboonawo mukana wekuita wokutaura newe vazukuru vavo pasina vamwe vazukuru. Handiti mazvona. Sekuru tozwa kuti vazukuru kazhinji vanoti varayirwe kubva kuti kanganwe kubva kuti munhu anonzi Sekuru Nyangatayani ndiani? Sekuru Nyangatayani njini. Kana tiri kuti Sekuru Nyangatayani njini mudzimu unosvika pahomwe ino yandinotaura ndiri Nasoro. Nasoro ndangoshongedza nguo dzasekuru dzasekuru Nyangatayani asi handisi pamudzimu kana vachinge vauya vanotaura nechirudzi. Asi Sekuru Nyangatayani njini. Ichokwadi ichocho. Handitika. Mabasa yasekuru tingati akatanga rini kuti ekubatsira vazukuru? Mabasa ano nguva yakanyanyisa kunyanyisa. Chokwadi. Asi zvekuzoti tizouya pamhepo kudai ndo zvine hayi nguva duku. Handitika. Vazukuru vangade kuziva nekuti kazhinji ndingangoti manguva yapfuura vanenge vachimona Sekuru achimbobatsira muzukuru ari dambudziko iri, muzukuru ari dambudziko iri, muzukuru ari mabasa kana kuti matambudziko ari kuuya nevazukuru kuna Sekuru Nyangatayani vachibatsirwa ndapi? Matambudziko ari kuuya nevazukuru akati wandei. Urwere hwakati siyanei, nyaya dzemabasa, zvikunetsa mabasa, zvikunetsa mudzimba mumagariro, zvizhinji zviri kuuya nevazukuru. Tine zvimwe zvatiri kubetserana nevazukuru vamwe vachitouya vachitotenda. Tine zvimwe zvatiri kubetserana nevazukuru vamwe vachitongoenda vasina kana kudzoka neshure kuti tizive kuti zvakavaitira here kana kuti hazvina kuvaitira. Asi ndinonyanya kutenda kune avo vanodzoka mubheki kwandiri kuti Sekuru makatibetsera pakadai zvinhu zvakaita pakadai kana kuti hazvina kuita pakadai nepakadai. Ivo vai ndinotenda sitereki kwavari nenyaya yekuti kana zvisina kunge zvaita ndine nzira dzekuti ndochinja mishonga ndoapa imwe mishonga vamwe ndikavachinjira mishonga ngobva mukuvachinjira mishonga so unonzwa ko yatopinda kuti Sekuru zvinhu zvii zvaita, Sekuru zvii zvaita. Kune avo vanozongoti vauya nekwandiri vadzokera zvinhu hazvina kuvaitira voita chiramwa, ndosara ndiine chouviri mumwoyo mangu chokufunga kuti sei vasina kuzipa mhinduro kuti zvakaita here kana kuti hazvina kuita. Izvi zvinhu ndinotori neshure kuti vazukuru kana zvichinge zvisina kuita kwavari vadzokewo nekwandiri kuti Sekuru Nyangatayani ndakauyawo ndiine dambudziko rakati gore rakati nenguva yakati kana mwedzi wakati, asi zvinhu zvamunhu hanhasi hazvina kundiitira, ndokwanisa kuendera mberi tichibetserana navo. Ichokwadi. Zvichida Sekuru ngatiti kutenda kazhinji isusu takapfuurira muchiKristu tinonzwa kuti pakanobatsirwa kana vanhu 10 mumwe chete ndiye anogona kudzoka kuzita kuzotenda. Izvo zvakagara zviri kunesu vanhu. Vamwe vanogona vakawanda ndevanotogunun'una sekutaura kwamanga muchiita. Zvichida pamwe Sekuru hatizivi mashandiro amunoita. Vamwe vazukuru vanogona kunge vachigunun'una asi zvisingasvike kwamuri. Tingati makomplaints anouya achibva kwavazukuru anosvika sei kwamuri? Pano chii chinoitika ipapo? Mubvunzo unenge wakatinakei. Ndine makomplaints yamwe ndosangana nayo kwavazukuru. Dzimweni dzenguva ndajuma foni apo neapo. Foni handiwanzi kugara nadzo ndini. Foni dzinogara nevazukuru vangu vachindidarira mafoni. Asi ndine nguva dzimwe dzaunongotiwo ndatifarisei ndisiri pamudzimu ndiri nehomwe ndombowana foni. Ndine makomplaints andosangana nawo nevazukuru vamwe vachichema kunzi Sekuru nguva yataida titaure nemitongo dzati muri busy, nguva yataida titaure nemitongo dzati muri busy. Saka handinyanyi kuita busy nguva dzese. Izvozvo ndototi sori kuvazukuru vangu pasino rose kuone vazukuru vakutoniteera kutaura vandiite kudai. Sekuru pano kutonetsa kuti imimi nevazukuru venyu vamunoshanda navo Sekuru hamusi busy pakunotora mari yavanenge vatumira. Mari ichingopinda chete maabusy. Alright, saka mari iyo muri kuitorerei kana muchigara muri busy? Chingosiyai udzai kavazukuru kuti zvinezvi tondoti tiri busy hatisi kutora mari dzevanhu, tozotora mari pamberi apo. Ndizoona kuti ipapo zvichomataura mupajekese kuti ndiwo vazukuru kana uchinge watorwa mari panotarisirwa nguva yakaita sei kuti muzukuru apinde mudara aite abatsirwe iye achifona dziri nguva dzipi?
asi semamiriro zvakaita separi zvino so handina pressure yakanyanyisa zvokuti munhu angaise mari yake oita kana kuti mazuva maviri asina kunge apinda mumatare kana kuti dzimweni dzenguva kana zuva rimwe chete anogona kusaripedza nekuti handina pressure yakanyanyisa kana ndiri pamatare pangu. Chance yekuti munhu aisa mari yake ndatora mari yake yaine kwandiri ndimubatsire zvichipera chiripo zvakanyanyisisa. Makombenzi andosangana nawo nayo panenge ndajumana nefoni. Iwo mubvunzo wakatonakisa chaizvo. Ungatopewo futi dzimwe pfungwa dzokuti ndikwanise kuti ndigadzirise kune vazukuru vangu vanonditarisa vanondifolowa nguva dzese panyaya dzekusasevhwa nenguva. Ipapo tine nhamba dzandinadzo dzinokwana 2 dzandoshandisa dziri kuzivikanwa nepasi rino rese kune vazukuru vanondifolowa. Ndine 0777 5600 0777 560081 ne 0777 560063 dzingosiyana 81 na 63 nhamba dzodzidzo ndo nhamba dzandoshandisa nguva dzese idzi kubva ndichitanga kupinda muno muZimbabwe ndo nhamba dzandandiri kungoshandisa sezvo handisinawo chitupa changu chekuti ndingakwanisa kutora nhamba dzinozvimirirawo dzangu ini. Saka nguva zhinji chituko chenhamba idzodzizi ndoti dzikashandiswe ndinodzorera kuvaridzi vazukuru vangu vandoshanda navo uyezve varivo vane zvitupa zvakashanda ipapo. Ndisingavati vane chitadzo chavari kuita kana kuti vane kugona kwavari kuita handina pandiri kuvashora kana kuvarumbidza. Ipapo ndada ndipa dzoka ipapo nhasi ndoda kuti ndichikumbira kuvazukuru vangu pasi rino rese kuvazukuru vanondiflowa vese kuti pane chanetsa pane chichemo chanetsa kana kuti pane matambudziko anetsa urwere usiri kupera zvipi nezvipi zvauda kuti vataure neni vazukuru ndine nhamba dzandada ndivape dzangu chadzanda kushandisa nini chaidzo si dzebasa handisi kuti ngadzimire handisi kudzidzima aiwa asi ndine dzangu chaidzo dzandada ndishandisa dzinoti idzo idzi 0788 571 227 0788 571 227 ndo nhamba dzangu chaidzo dzanda kushandisa zvokuti kana ndiri mumatare tapedza zvematare aiwa sekuru ndo vakabata kana mudzimu uchinge wakabata nhamba zvefoni zvaakwanisa kuzvideva ini ndafi ndapedza nezvematare chero nguva ungave usiku wakadii chingava masikati akadii chero nguva yanangopedza basa vazukuru vanoda kundiflowa kakauya panhamba dzangu idzi dzandataura idzi dzekupesa idzi ndokwanisa kukurukura navo ndichionesana navo pakatadzika tichopatwasanudza pakagoneka tichipakorokotedza pasiri kurapika kana titomboti pada kuchinjwa mushonga togadzisana nevazukuru pari panhamba dzangu idzi aiwa ndinokwanisa kugadzisana navo ipapo ichokwadi ngo. Saka iwo panguva dzamunoshandira idzi Sekuru ndazwa muchiti izvo izvine zvamunanyanya kuti batikanei saka vazukuru akatumira mari haite kana mazuva maviri asina kubatsirwa. Nguva dzamunoti mimi munobatsira vazukuru vepafoni kunyanya vari kunze ndedzipi? Ndingataura ndichidai muzukuru mumashure mese mandabva kusvika iri zuva ranhasi handina zuva randinoti ndonguva yangu kana ndonguva yeWhatsApp kana nguva dzose foni dzinongoramba dziri onse chipatara chipatara hachivharwa saka nguva inozoda kuti ifoni muzukuru handiiziye saka hatina nguva dzatinotovhara unongogamuchira foni nguva nenguva asi dzimwe nguva vanongonasa kugamuchirwa foni vazukuru vanenge vachifona panhamba dzasekuru idzi nekuda kwevazukuru vanenge vane mafoni iwayo asi handina nguva yaningati nguva yenguva chero nguva ndinogamuchira kana ndichinge ndakangopepukira ungave usiku wakadii ndichinge ndakangomuka ndinogamuchira foni nguva iyoyo handiti. Saka dambudziko Sekuru saka riri kubva kupi pakuti imimi munongonzi muri bhizi nekuti zvechokwadi Sekuru ndabhadhara mari ka handingaiti svondo rese ndikafona nditaure naSekuru ndipinde mudare vari bhizi uzofona kuma2 ndofona futi kuma2 Sekuru vari bhizi. Saka tinobatsirwa sei isusu tiri kunze kana muchigara muri bhizi Sekuru? Ndiri kutaura ndakamirira vazukuru vari panze apa vanenge vachindifonera vachiti nhai mukoma zvinotopinda semudare raSekuru rinongonzi vari bhizi asi havasi bhizi pakutora mari. Ipapo nechitoti kutovhiringidza kwemuchita vazukuru vanenge vane mafoni nekuti tomboti ndapedza basa ndaakumba ndotoziva kuti kubva 8:30 nendava pamatare
kubva half 8 ndokunasagamuchira mafoni dzimwe dzenguvawo kana foni isina kudarika kwandiri nekuti ninge ndapoterwa kana kwazara vanhu mumatare kusvika nguva inonopera matare nguva yekutoti mudzimu wabva nepandiri kupoterwa kwapfuura aiwa nguva dzisini nditori free saka handina nezuva randinonzi Sekuru vari busy pazuva rega ramwari ndotofanira kuti ndotowana chance yototi handingagari ndiri busy mahours ese saka ivo Vazukuru vandaira kuti vanotombosvika pakuti Sekuru pamama makapoterwa paya paita 2 3 5 vafona vachida kubatsirwa asi hamuna kuzokwanisa kupinda matare muzotanga manje kuchita kuchifonera kana kuti zvinobva zvangoperawo zvakadaro murume iwoyo asandambosangana nawo kuti Vazukuru vandipa zvichemo zvinonzi zvanzi zvakati ini ndichizoti aiwa ndakundikana nekuti ndiri busy aiwa asi kutoti foni kana ndichinge ndachinja mafoni nati namba dzekutanga dzandataura tui dzekutanga idzi dziri kushanda dzekusikana nepasi rino rese idzi WhatsApp inenge ine muzukuru anoturikira kana mudzimu uchingauya idiki inenge ine mamwe Vazukuru kana yangu yekuti taapa basa manje Vazukuru umwe nomwe anenge akuchibata pake WhatsApp anobva siya WhatsApp opa umwe munhu uyu weidiki dzimwe nguva ndinogona kuti manya kwakati opa umwe munhu dzinge dzakuchibata nevamwe vanhu kana dzaende kune vamwe Vazukuru vangu hatinawo andiri kushanda nawo uyu anobva ane mamwe mashoko uyu anobva ane mamwe mashoko ekuti ndienda kuzotoona kuti asi pafoni apa pasi kushanda zvakanaka here ndizvozvo nekuti umwe munhu anenge ane mamwe mashoko toti ndiri muzukuru wekuaustralia ari kukomborera nepakati nemuzukuru wekucanada ari kukomborera pakati ko chichemo ichi sei ndisina mbvira chasvika nekwandiri chiri kuchemwa nevazukuru avo chandiri kungotanga kunzwa imi makuchitaura saka ndiri kutoona nguva yangu yezvichemo iri kutokura zvichemo ndiri kutoona zvakuchiita gomo saka ndiri kuona kuti Vazukuru vane nyunyuto mumatimana mavari imomo saka ndachiti ngavachindibata panhamba yangu iyi kubvawo kuma5 kusvika Pungwe 5 dzemumanheru zuva rakunorereka kusvika Pungwe ukumatare nenge ndapedzawo nePungwe yese foni ndinayo vanogona kundibata ndichikwanisa kutaura navo ndichibetserana navo kusvikawo nenguva yandodzokera kumatare vachindibata pafoni yangu chaiyo isiri yebasa ndokwanisa kubetserana navo. Handiti ngatiti Sekuru pane Vazukuru vakabhadhara mari dzavo dzekuti vapinde mumatare asi havana kuzokwanisa kupinda mumatare umbowo hwekuti mari vakabhadhara huripo mari kwamunoti Vazukuru tumirai kuripo vamwe vanhu iva havana kukwanisa kuzosvika kwamuri vanhu iva vangabatsirike sei vakadzoka nekwandiri vakandibata panhamba idzi dzandapadzi vachindipa zvichemo zvavo ndinokwanisa kubetserana navo uyezve kana vachinge vakatotumira zvechokwadi mari dzichisvika handingati mhosva ndidzavo aiwa mhosva haisi yavo Vazukuru yavo imhosva yevazukuru vari kushanda vari padhuze neni ivo vakatumira mari dzavo vane maproblems yavo ndinoendera mberi kuvabatsira handingamiri nenyaya yekuti mari dzakadyiwa nevazukuru handingatadza mwana wangu Vazukuru vangu vana vangu saka ivo varwere vane matambudziko avo ndogona kuendera mberi navo ndichibetserana navo ngavadzoke ende vasaite usimbe ndiri kutovada kune vese vakauya nekwandiri vaida ruponeso zvichinotadza kumapindira munzira dzakanaka ngavadzoke ndiendere mberi navo. Ndinotenda Sekuru ndosaka tati regai timbogara pasi timbokurukura nyaya iyi nekuti Vazukuru venyu vari panze apa zvichemo zvinosvika zvichigumira kuvazukuru vavo handiti mazvona zvimwe zvacho zozosvika futi nekwandiri kuti zvinosekuri Nyangatayani vazodai munhu yaitsotsi munhu yaazodai so zvinova zvisingazomisa chimiro chakanaka ndosaka tati aiwa regai timbotora iyo munhu wacho hanzi kana vataura mazuva kuti timise pakona handiti mazvona ndosaka takusai pakona takati Sekuru chitipaiwo imwe nhamba yamunokwanisa kuti Vazukuru vakubatei handiti ndinovimba vazvinzwa ndinovimba zvichemo zvichiita zvichava kwamuriwo muzozvigadzirisawo mashoko enyu ekupedzisira Sekuru kuvazukuru venyu ndeyekuti chii? Mashoko yangu ekupedzisira kuvazukuru vangu ndinoti Vazukuru mose mune matambudziko akasiyana ari kukunetsai zviri kukudzudzai zviri kukutambudzai mukati mekurarama mungave mukutambudzwa nevapenyu kana kutambudzwa nevafi uyai tibetserane uyai ndikubetserei mupupure zviri kukunetsai ini ndikwanise kuzvigamuchira kana ndichikwanisa kupa zambuko pane zvamachema nazvo tinobetserana ndinoti Vazukuru uyai makasununguka ichokwadi ichozvo tinotenda Sekuru ndatenda hangu. Oh, yeah.
SlyMedia TV, building bridges.